Right, Mhuri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa Mhuri zita ndonzi TJT1. Tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So kana kachinge kari kutanga kusvika pano pa Teachcatch MTV usakanganwa kusiya wa subscriber YouTube channel yako, zvakare usakanganwa kusiya wa follower Facebook page yenyu. Right, panapa pa Teachcatch MTV tinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atinenge tiri. So musha usingasvike vayeni, musha wakaita sei? Nhasi mukatarisa panapa ndatsikwa nemuenzi, ndatsikwa ini nababa Daniel Matsambvu. Right, chaita kuti ndivadainze baba ava ndoda kumbokupaika hindi mbichana. Ndakavaona vari mudare ramambo Mutasa, vaine nyaya yavo yevangwa inayo imomo. Saka so ndakati inini chimbosvika iwo ndimbonzwisisa kuti nyaya iyi yakamira sei, zviri kufamba sei, asi handisi kushora kamambo Mutasa. Right, baba rega ndikuchingamidzei makadii? DJ T1 murisei ndinofara baba kuri sei kumba? Aiwa, kumba kuri right, uyezve ndiri nani, amoko ndorongo ndivhiringa but zviri nani. Aiwa, ndinotenda baba. So ndinokuchingamidzai kuno ku Teachcatch MTV. Right, chaita kuti tinge tichikudainzai kuno ku baba, takakunzwai muri mudare raChief Mutasa paine nyaya yemenge muri kubatsirwa naChief Mutasa kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. So pane vamwe vanhu vasina kuinzwa nyaya iyoyo. Handizivi kuti mungakwanisawo here kumbotitsanangudzira kuti zviri kufamba sei uye chii chiri kuitika pamusoro penyaya iyi? Ndinotenda DJ T1. Chekutanga ndakamborwara zviri serious. Okay. Saka I'm having a poor memory. Pachimanyika kwedu uko tinoti handichina nhoto. Kutondera. Okay. So I'm going to read zvimwe zvacho, then you could ask me later. Good day fellow Zimbabweans at large. Ndinoti makadini. My name is Daniel Masamvu aka Newanji. Ndinogara kunyanga mubhuku raNyabasa kwa mambo Saunyama. Okay. Let me start by my conclusion. Nekukwazisa Mhuri YekwaMasabvu. Inova ndio ndakakanganisirana ndichiti sorry in capital letters. Okay. Ndinotenda DJ magona mandishedza kuti wanhu wanzwa divi rangu without fear and favor. Chokwadi. Ndiri kutsanangura zvakaitika muzive kuti I am not a criminal. Thanks once again, we value your role as a true media. Rega nditaure nhau yeubhinya yatekeshera pane kuti wanhu wateme jurawo rangu nebadza kuda kunzwa news. Ndaona zvakakodzera kuti nditsanangure mafambiro akaita tsaona yatakasangana nayo mugore ra1992 kunyanga kwachangamire Nyamahumba. Please hear me and understand my tone. I don't mean to be defensive, but I just want to put the record straight. So sezvo iri nhau yazara mumadande mutande. Today, believe me or not, I am talking first-hand information. Ngekuti ndini umwe 106 waiwepo pakaitika tsaona. Okay. By so doing, I am not offending anyone, especially the deceased family members. Nyanye mufi, Mushakabvu, Kasmia Unyakumera. As I departure, let me unpack and get this out of my chest. The misinformation peddled by Manika Post. There is in Roman law, kune mtemo unoti attempted murder, kuda kuuraya. Kune mtemo unonzi first degree murder, kuuraya intentionally. Because they are capable homicide, kill without intention. Usingawande. Sorry for little knowledge, I might not be able kunatsa kutsananguro yezvo ndoda kuedza kutaura because I am not a law graduate. But pamutemo wechirungu ndiri kuti ndakaoneka ndisina mhosva yandakapara. Okay.
Post-mortem results showed that the cause of death was not fatal assault alleged by the reporter of Manica Post. Okay. But it was poison in the liver. Out of these results, my docket was closed at the court of law. Okay. Ndo maregerwe atakazoitwa ngemapurisa ekuru wangwe. Ndo wimba ndatsanangura pekutanga nowimba pari kujeka. Pari kubuda zvakanaka. Anditika. Saka nhasi inini ndinoda kutsanangura nekutaura ngetsika yedu yechiwanhu. Roman law tadini takutaura the region, cultural religion. Handisuzviita ngekuti ndinoziva maningi kana kuti ndakangwarisa kana kuda kuramba mhosva. But this is the parent of my story. My association kubana kwandakaita mufi kuti usarare murodi mangwana unozondipisa ngozi sezvapo nhasi izvi. Izvozvo ndokuuraya kwacho pachishona. Tomboti dai DJ1 dai isisu pakanzvenga motika kusweva kuti takabeukawo dai takatofa dai nhasi rutonesanawo pamwe nemufuto wakatourayisa. Saka ndiri kuedza kuda kutsanangura zvakangoitika zvisina kuwedzera kana kutapudza. Nhasi uno mufi ari kuramba ari kupadzokerera kuti makandibanhirei, ndainge ndataura nemi here kana kuti pane chandakamushaishira here. Ndo zvaari kubuda ari kutaura. Okay. Hongu mufi kutaura neni anga asina, asi kurara murodi kwaakaita ndo kwakaita kuti dambudziko ridini riwepo. Dai takasvika asina kurarawo murodi dai tisina kudini, nhasi tisina dambudziko radai. Okay. Saka ndakamubvunza mufi kuti iwe kurara murodi kwawanga uri kuita mubedroom mako here? Ipapo ndo pane mhosva yangu ndakaibvuma kubva pazvakaitika kusvika nhasi ndichiti asi iwewo mufi kurara murodi kwawanga wakaita kwakuri kudhakwa here? Wanga uine chawasangana nacho here? Because post-mortem yakazotaura kuti iwe wafa ngei? Ngepoison. Okay. Saka ndo zvandiri kuto handisi kuramba kuti ndakakubana ba. Zvese ndiri kutenda. DJ, I was a victim of circumstances. I was only found at a wrong place at a wrong time. Kungoti dai haina zvaichabatsira, asi dai takasvika Kasimewa asina kurara parodi, dai nhasi tisina kugara zvatakaita izvi. But very unfortunately anga akararawo murodi. So how my misfortune occurred was not intentionally. Zvange zvisina kurongwa kuti tatabva kumba tiri kuti toda kutsvaga munhu kana kuti zvemaricho kana kuti zvei. Ndakabvira kuita pachimanyika ngozi jambwa munyama. Okay. I don't know the correct rephrase kuti was it an accident or incident. Saka ndati mukutsanangura kwandichaita zvichabatsirawo wakawanda, either wakasanganawo kana wachasanganawo nedambudziko serangu mukusaziwa. Chinhu chinonzi ngozi DJ, ndakanyatsozotsanangurirwa ndimambo Mutasa kuti chinouya nenzira dzakasiyana siyana. Ukaona munhu akafa ukasataurira wanhu yatova ngozi. Mufi anoti dai wakataurira wanhu handaizoora kana kudyiwa ngembwa ndiri musango. Saka kusataura kwako iwewe kwakatoita kuti ndiore nekudyiwa ngembwa. Saka iyo ingozi. Kana uchifamba musango, ndikuweza kutsanangura matsananguro andakaitwa ndimambo kuti ndizogutsikana kuti ndisvike pakuzwisisa uko ndinako. Kana uchifamba musango ukaona munhu akafa, ukasaita a decent farewell, kutora kashizha womufukidza semumvuri woti sorry, handikwanisi kumira, pamwe rutoshawo kuti shumba dzamuya pamwe dzichakuyawo kana pane zvaitika. Kana uda kukwira mumuti kana uda kutiza, asi unofanira kusiya kuti sorry shamwari, ini ndadino ndapfuura ndakuenda. Ukasvika kana pane munhu uri kurohwa chaipo, ukasabvunurira inoita futi ngozi. Mufi anoti wakandiona ndichipondwa wakadii, but iwe pamwe unenge wakushaura kuti ndikasvikapo ndichazoita police witness zozotonetsa, but ukatoenda usina chawaita chacho futi problem futi. Okay. Ukatuka mufi chaiye kuti DJT wazofa waizonyanyawo mufana uya. Izvo zvokutodaro kwedu kwaHondo uku kune ngozi yakanesa yaiziye kwanya kudzinesa. Kungotuka kazoti apfutseki wanyanya watochibereka. Saka ngozi dzinouya munzira dzakawanda wanda.
kunyengerwa mukazisha iko ndo washaishirwa wobva watora demo kana mpini webaza wati ba munhu abva afa unoti dai wakandiendesa kwamambo dai ndakaripa ukabirwa mombe chaiyo ukarowa imbavha ikafa itori ngozi. Saka ngozi dzacho dzinouya pakasiyana siyana asi inini I can't go on and on because zvakawanda but ndiri kuti ngozi inouya ngenzira dzakasiyana. Ngozi hakuziri chete kuti wacheka munhu wabvisa mapatsi waita zvemastoro kana kuti waita sei kubana kwandakatoita ikokoko handina kumboramba kubva day one kuti ndakatoshaisha. Saka I can't go on as I said. Asi mushonga wengozi at the end of the day kuiripa ukaita chigumbu namaidi chaiyo musi wanofa unoona hama dzacho dzirubudisa tumatsamba twakanyorwa mpiro baba day one titi baba zvese izvozvo unozozviripa yatova ngozi saka ndo muchidimbu I think ndo pandopogona kutsanangura kuti ndo mafambiro akaita ndikuwedza kutsanangura. Alright. Saka so pandoda kunzwisa ndepekuti apa mataura muri muchidimbu. So pane vamwe vanenge vada kunyatsa kunzwisa kuti saka nyaya yacho chaicha yakatangira papi. Kuti tomboita ngefunika toda kudzoka kumashure mbichana. Toda kuti nyaya iyi yengozi izotange kusimuka. Chii chakaitika? Nyaya yengozi mafambiro yakaita chakaitika ini ndaita basa rekutenga magwere chichinjana nemasandaki kana magwere angu akwana tonnage ndoendesa kuJMB kunyanga ndaihaya munhu ainzi Chutsi anogara kuavhila uko saka it was on a Friday ndobva ndahaya Chutsi ndobva tatakura chibage chedu ndobva taenda kuJMB. Kare kaya zvasiyana nemazuva ano kuti transport yanyore. Kare kaya waiti ukaendesa ukasiwa nebhazi hakuchina imwe means of transport. But vanhu vaizoziva manje kuti nhasi Daniel wauya nerori nechibage wouya woungana paJMB wokwira todzoka nawo kumamisha. Saka this is exactly the same scenario yakadini yakaitika. Saka takatobva paJMB panerori yavo vanhu vanga vari kuma-15 ndobva tatora road inodzika kwaMangondoza tobva taenda kwabuda kuSt Mary kwaDumba kubva taenda kwaSanhani. Saka tamunzira tiri munzira tiri kufamba kwakutosvipa kuma7 ishi kwakutotanga kuti tsva. Saka waziyasa vanhu mune maswera muri jima masaki nongoita busy twope twakubata ndizvozvo. Saka ndakazongonzwa ruri kuti kusweva ndobva yaiti futi kudzokera muroad ndandati chii kanzi pane munhu akararapo ndidriver manje. Hamusi my driver. Handini ndaidriver. Muridzi werori ndiye aidriver. Alright. Saka akabva arivhesa ndobva tadini taflasha malights. Saka frustration yekuti tatura kubheuka uku pane munhu uri muroad takabva tadzika patakadzika takabva tazwa kuti zvimukare zvemashai zvemadoro zviya izvo. Kuratidza kuti pane vanhu vengu vachimwa doro paside pacho. Padhuze ipapo pane vanhu vachitomwa doro. Saka tadzika ndobva tatoona shuwa murume uyo akadini akarara bhara rake rakasendekwa apa iye akarara mumashure mebhara. Saka takasvika shuwa ngeye acha kuti fucking bastard wakarara muroad. Ini ndakambana uyu driver akatotora mushamu akadini akamuchayawo. Uri urara muroad iwe bedroom mako unoti tisangozika. Isista totofunga kuti saka kusweva kwakaita motikari mainzvenga munhu. Driver akarara muroad. Alright. Driver wainzvenga munhu anga akarara muroad. Saka munhu uyu haana zvaakataurawo aingoti kororo. Zviya zvekuchona kana kuti kujona zvekunga isi takazvitora kuti idoro. Saka tatopedza kudaropo takatodaidzira kune vanhu vanga vari padoro. Saka tu varimo vakazotouya paya kwatosvika tovataurira kuti chi pane munhu akararapo. Saka by that time by then vanhu tatasara ta about 6 driver neni then inomwe urimo iro wanga urimo nomwe wakadzi wanga urimo wengu ari mumotikari kumashure kwemotikari. Saka in other words tatiri 6. Tapedza takabva taenda kumba ndaigara kunonzi kwaNyamudeza Ruwangwe. Saka the moral day 7 am ndakaona mapurisa atosvika ekare ayaya kwautoza baba panapa vakwautoziya inenge iri Saturday wose wapostori netakatoleza uda uzodai kwautodaza tochena inda vakanza makauraya munhu kandi zvakaitika manje
patakabva apa isisu munhu yakabva sara ibvadini achivhafa kusara aibvafa kwakaita vanhu wanga uri kuarea iko kwawa manje wakabva waenda kupolisi kuruwangwe wataura kuti masamvu wadini voraya munhu taona uri kudzingirira munhu saka patazosvika isisu wanga uda kukwidza munhu mumotika kuti waende naye wakabva wadini wazotiza ndo statement yakasvika uko saka statement yasvika uko manje isisu potazosungwa apa indabasika ndapfikirwa mangu ndega umwe buru wangu yebva apfikirwa makega vanhu wese waya wanga vari pai wanga vari po waya wakabva wateerwa wese wanga vari murori waya wese wakateerwa wese ubva wati bvupa police munhu umwe naumwe kaupa statement yake saka vanhu vamwe waya awa isisu ndakangotsanangura sematsanangura ndaita was no exactly zvakaitika hapana chiri kuchinja ba wamwe waya wakadaro kuti wana masamvu ava shuwa tinoziva kuti Mabhinya takandokura kuti izwa kuti Mabhinya shuwa isisu tine culture kuti takandokura tizi tiri Mabhinya nyangwe hazvo ndisiri Bhinya ndichikutotondera rimwe zuva ndiri kuprimary around 70s kwabva kwanzi masamvu asungwa waoneka nemusoro 3 yewanhu pamusoro pemotika ndikabva kuchikoro ndiri kuchema ndikaenda kumba ndasvika kumba ndotoona baba uripo chii mwanangu ndikati andozviri kutaurwa zaiwa hauzivi zvinoita vanhu here saka ndikuwedza kutsanangura background nyaya iyi manheru mai akatoti iwe buda utore masosi kunze ndikati ndingosha Mabhinya kazi ndi baba iyazvi uri kusha Mabhinya apa nditi Mabhinya ndini ndiri munhu saka Bhinya rimwe saka rimwe Bhinya rauri kusha kunze ndianditenda kurikona saka vanhu ivo wakatsanangura kuti kana vaimbotaurwawo nyaya idzi asi apa zvaitika chaizvo ndezvizvi saka yanga iri Saturday tobva tararamo Sunday tobva taswera ndobva tararamo Monday munhu ndobva enda kupostmortem kunyanga enda kupostmortem ndobva pabuda doctor's report yekuti munhu aoneka aine poison muchiropa haana kufa ngefatal assault yakutaura maninga post dai kuti munhu was fatal assaulted handi zvakadini zvakabuda izvozvo ndo zvakaita kuti kukoti ngoti nyaya yanga yaita kumapurisa tatakatosungwa takabva tatozenyu chi hamuna mhosva endai ndo mabudiro atakabva tadini taita kumapurisa mabva kumapurisa imemi nyaya yapera tiri kuona izvozvezvi pari kuita kungefanika pari kuita muchokoto tabva kumapurisa nyaya yapera zvakaitika gore ripi 1992 ndo pakaitika nyaya iyi nyaya iyi yaitika zvese izvi zvapera tiri kuona wehukama wari kuita kungefanika pane zvimwe zvinhu zvaakunetsa mumhuri ndichiteerera nyaya yenyu chii chasimudza nyaya iyi kuti yakaitika 92 itange futi kusimuka izvozvi mugore ra2026 Alright, rega nditidzoke kumashure ndikupe picture futi yekuti tiuye tiri pamwepo. Tabuda mumapurisa mustocks. Setsika yechiwanhu takati sezvo tiriwo zvaitika mumaziso edu mumaoko medu tiripo we are part of it, we are associated. Ngatiende kumba kwemufi tinodini tinobate maoko. Saka takabva tasvika shuwa mufi ndio musi wanga ada kuigwa. Asi wemhuri havana kukwanisa kutitambira wakati aiwa ndimi makadini makauraya. Ibva ipano. Saka takabva tadini takabva tabva. Hatina kuzobata maoko ba. Saka tadzoka kumba manje. Ndoda kuchidzoka pawabvunzira hapo. Zvese zvaitika izvi hapana wekama usina kuziva ba. Anga akura by then kunze kwafana wanga wachiri wafana. Zvekutoti pa court mukoma wangu anozi Michael uyu. Akauya. Na mai wangu ekundibara nemuzukuru wangu anozi Masere. Wese wanga waripo. Saka wakauya. Saka munhu wese wemusha anga ari kuzviziva. Saka tadzingwa takazotuma samukuru handizoti kuno kunoti munhu kuda kuedza kuyananisa. Tikatuma umwe murume anonzi dhokotera kuti changwa ndo zvaitika enda odini otaure nevanhu ava kuti masamburu kundituma kuti ndotsaona yatasangana nayo tingataurira nezvipi maererano nezviripo zvacho ngoti ndo zvitoripo munhu takatobana shuwa. Saka avo vakataiwa masambu acho ngadini ngauye kuno. Saka ndakabva ndaenda takati vanhu vakagara kumagadheni kwabva taomberana kwabva tanzitsanangura zvakaitika ndobva ndatsanangura exactly izvo ndandodini zvandandotsanangura. Saka vanhu vakati aiwa muri kunyepa ndimi makauraya. Saka samukuru akabva adaidzwa ndobva aendwa naye kumba
saka yaruti asvika kumba bhodza vatatu kumagarden. Okay. Asvika kumba uruti izvo wakaona mamene vanhu vakuru vechikuru nana mbuya vechikuru ndobva asvika bvanzi pinda akagara kuchikuru wako vanga kutotya kuti pamwe ndaurohwa ndobva azonzi nyaya yako yawauya nayo tainzwa isisu tiri kuti pakaitika zviro tatisipo vanhu varoziwana ndiani Mufinani naMasabvu. Saka imimi endai henyu kana maenda kana paine munhu wazobudirwa kwenyu muzouya naye panapa akabudirwa tozotaura naye toona kuti uyu mwana wedu tichimubvunzawo zvakafamba sei iye achitaurawo mukadzi wangu uripi mbudzi dzangu dzakazodii pano togutsikana kuti tiri kutaura ne-the right person. Okay. Then kana paine hurupwa kana zvida kuenda pamberi zvochidini hazvo zvobva zvafamba zvakanaka Okay. ndo patakagumira ipapo. Okay. Because awanga kuti kana musina munhu wabudirwa musadzoke. Saka takabva tadzokawo kumba shuwa kwabva tamboti gare yedu. Pakazouya munhu akatinyorera tsamba unozi Dzukutu wanatsika mutanda wayawo. Okay. Akati ndinomuda kunoku. Alright. Zvenge zvaane nguva yakareba sei Mufi ashaika izvi? Pakauya iye uyu tongoti about tambofambira nyaya dzese idzi. It was around 2009 akazoti uyu. Okay. Akati izvo inini uyai kuno titaure nyaya yemufu. Saka inini ndakabva ndati inini namukoma wangu uyu wawakaona ari kutaura mudare uyu anga aroti nyaya yekutotanga zvinezvi uyu anga asikabvumiwa kuti wakauraya munhu. Izvo wabvunza kuti vanhu vakutanga kuchinja mastatement sei apa. Wakabva ndiye ndakatoenda naye neumwe shamwari wangu unozi Nyaguzi. Okay. Ndobva tasvika kumba kuwafi futi. Ndobva tati tauya tazwa tiudaidzwa ngeuyu Dzukutu uyu chiremba uyu. Wakati isisu zvotakataura hapana chachinja. Mune munhu here uri kubudirwa izvozvi titodini titofambe nenyaya dzake. Tikati hatina kanzi saka kana pasina munhu ari kubudirwa madini ibvai pano. Saka takabva taenda kumuteera iye muchinda uya manje tobva tasvika vatamuona chiremba uya. Chiremba uya akati ndoda mombe 50 kuita kuti ndisamutseba mufuru. Uyu mukoma wangu JT baba uyo akati iwewe ungopenga uri hama yacho here uri kuda mombe 50 pakai watumwa ndiani uri konimeni kaiwe nesu tatatogumbuka fucking bastard tsotsi. Saka mukoma aibva ati hawa komana ngatidini ngatiende. Saka takuda kusumuka iye wakabva ati nditomupikira hamusviki ba kwamuri kuenda. Iye chiremba uyo. Okay. Kana musina kuwirirana neni zvotataura hamusviki ba. Uyu mukoma akati get away siyana naye ngatidini ande sure takabva tapinda motikari yamukoma bva tatoenda. Saka takafamba about 5 kilometers sure pakabva taona kahwari kangozi kahwari kahwari ndokazi kachikware vakati vakadhakurwa nemukoma bhago nemotokari. Saka isusu manje hana dzakutanga kusha kuti pamwe zvazi kutaura muchinda uya pane zvaakuita. Kwabva taenda tobva tasvika panonzi paRegina. Okay. Mukoma anga abva kunyanga inga ndabva kunyamaropa. Saka tataakuchiti taakubva motika yamukoma iyo oenda kwake stodini. Takandomira kudaro kabva kafika mukachikware kai futi vakasvika pawind screen vakati vakafa. Saka tangodi takabva tatoenda kumba ndomasira netakabva taita nani namukoma nauyu namambara uyu nachiremba so hatingati mambara nachiremba. Tobva tagara manje uyu bhururu wangu wemotika uyu muridzi wemotika muridzi werori uyu wabva aitawo unongoziva hapana kumamisha kusina maproblem ndizvozvo hapana dunhu risina rinda hapana kusina marehwarehwa. Wabva hama dzake wabva waita challenge yekuti mumamisha mune zvirudini zviri kunetsawo mumamisha imomo. Saka izvo paine zviri kunetsawo wakati tiri kufungira kuti paya ngokuti tiri kutoziva tsaona yakadini yakaitika. Saka ndibwe ipapo uye akati bati patakagumisira kuenda wanongotaura zoti kana musina munhu wabudirwa ngemunhu wedu wafa musauye pano. Wakati aiwa ngatifambire nyaya. Saka uri kunzwa wakabva wazoenda kune umwe mbuya chiremba ndobva wasvika bva wahaka munhu uya ndobva abuda abva ati shamwari iwe mhosva yako neni ngeyekuti makazondinera asi kuti ushowana ndakarara murodhi ndiri rongo. Saka izvo zvakadaro manje ndoda kuti undipe mombe 8 dzekundiripa. Okay. Wabuda kapa hama dzese dziripo vanhu vachitakurana nemudzimu uya kuti wachiende kupi kuhama dzemufi kuti wazodini wazoende kundotaurana ikoko.
Saka vanhu vakabva vaenda kotaurirana kuya. Vari mukutaurirana mai ndo pari zvakabva pauya umwe chiremba uyo wakuzi Mukotsanjera mazuva ano uyu. Iwo kuma 92 endi zvese zvaitika izvi zvaitika muarea maMukotsanjera macho. Endi ndo mazuva ano ngaro tanga mabasa ake. Saka vakabva vauya panhamo paya kuti inini ndakamutsa munhu. Amiri pa event ye. Uyo dzokuti uya uyu. Uruto futi ndakadini ndakamutsa munhu. Uri kona zvobva zvaitaka kumbosazwisisika ba. But at the end of the day Mukotsanjera wakazobva atora mukombe kwakubva aita lead the function. Kwakubva ati 8 mombe dzakataurwa dziya makapopera mudzimu. Toda mombe 36. Nerori yakatotsika munhu wacho. Dai kare taida nemukadzi asi mazuva ano ngoti hurumende aichatendi kuti munhu uripe ngozi ngemukadzi. Chiti paizvo tataura. Wekwachiutswaya wakabva waramba kuti isi tauya nemunhu wedu. Iwo wakutora indizvo wakutaura ndizvo zvakataurwa. Wakabva waenda kwaMambo Saunyama. Saka wasvika kwaMambo Saunyama kubva mu 36 mombe dzazochajwa jiya. Mambo Saunyama wakazodzidzikisa pa 18. But still urundoona kuti dzazi 8 dzakazokwira ku 18. But say hama dziripo dzikati aiwa ngatingoita kuti zviro zvidini zvingofambe ndobva vazongobhadhara mombe dzawo dziri ngani dziri 18. Right, tagara makore arifamba kani ndizvozvo. Uyu gururu wangu ndakatumawo dhokotera uyo wabva waitawo dambudziko. Izvo zvinongonetsa musha ndizvozvo. Wabva wanga wainongozi yawada uripa yawaiziva mazwire etiri kuzviita ya sekuru wavo. Hapanapo ndoti chaita into that side detail. Wari mukuiripa pabva pabuda futi imwe ngozi. Wakuti wakomana izwa kuti pabuda imwe ngozi pabva pabuda futi yechitatu. Ndo yabva yazotaura kuti inini ndini uyo wekunyamahumba Nyakumera. Iwe wakatomwa nemasambuti Daniero kuuya kunoku. Iwe tibva takutaurira kuti Daniero ndiye uri wrong. Ndiye wakandouraya. Iwe ukati aiwa. Uye akati aiwa ini hana kuya kuti Daniero handiye wakauraya kana wakaita sei. Ndakauya sasa mukuru kuti muya nani. Muenzani sei. Ndizvo ndandoda kuti kana paine kuti zviri uripwa kana zviri kutaurwa zvidini zvitaurike. Asi veri asi mimi makati kana pazobuda munhu. Saka wakadhonzerana wachitaurirana kusvika wabva wazodini wazonzi tinoda mombe 8. Wabva wazodipa futi mombe dzaungani 8. Saka izvi zvese inini apa ndinozonga tadini izvi tazoziva ba zvadhokotera izvi. Icho tatakazwa ngezvekwani kwachiutsi. Saka takagara kudaro manje uyu mufana wangu uyu urutaura umuya uyu ndikanzera kwake uko. Saka paita independence yaitirwa kwaMurambinda iya. Saka wanga uri kuenda kwaMurambinda wakapiwa mukombi ngekanzu kuti makanzera nemasabhuku nemuwet enda ipi kuna chef tiende kotamba nenzi na baba. Saka munzira mumanje aidza pakuenda kana paudzoka ndipo wakazotaurirwa ndi headman weuko kwakafa munhu kuya headman Nyamahumba kuti mimi wakomana wamwenyosa wadini waripa ndi masara. Uya akati aiwa isisu takangozigara paine munhu wazodini wabudirwa. Sinoona nhasi apana munhu watadini abudirwa. Saka uyo akati aiwa ini mukaita zvinhu zvechipostori hamuini baba chautodekana pakuita chiwano kutofamba kuti munhu adini amutswe. Zvakanaka. Saka wakauya akatitaurira nemhuri tese tiri kuirirana tese tatine one tone tatine one language kubva zuro kusvika ipapa kuti tiri kuirirana. Tobva taenda kuchechi ndobva takumbira kuti ndonya iripo toda kuti dini kugadzirisa kusangana wakati mushonga wengozi kudini kuiripa. Ndobva tatodini ndobva tadzoka. Ndadzoka paumba ndakabva ndatora sabhuku wangu wandataura uya ndobva taenda kwa headman ndobva tamutaurira ndobva taenda kwa Saunyama ndobva tamutaurira. Saunyama akati zvakuda zinata. Saka wakabva wati pamazita 5 emazinata ari muarea wanoziwa. Saka pa 5 ndipo takazotora mbuya wekuMozambique wanga wakuzi mudare muya ing'anga yake. Maidzi mune enyu ng'anga. Handina ng'anga yandinayo, handina zvemushonga zvandingoziva, handina zveng'anga zvandingoziva kana iwe ngozi ndiyo yoda kutotanga kutoripa. Ndakandokura ndiri muchechi. Zvese zvangu kundoti sendini mirodi. Saka kuya kwako kuexaggerate one my personal benefits kana kuti zvaari kuita. But anyway tabva kuchechi takabva taenda semhuri kwabva taenda kwaambuya
Mozambique. Okay. Tabva tasvika paMozambique. Hapo sako kuri ungori just because unoza kuti katiri munyamara pa mugano ndigairezizvo. The moment watobira Mozambique. Saka she's walk along chi border iroro. Okay. Saka tasvika po takasvika ma lunch time. Toto chingamizana naye otoseka kana masambo apostori mauya wano zvongotaura edu tiri panze. Saka takagara zvekuti takazoti mbuya uyu seifamba. Saka wakazopinda mbaibva ndakuona wazukuru wako kuburitsa midziyo mumba chichichi. Saka pakazondoita imwe mhepo zvekuti mhepo nemunda mese majecha mudenga what. Uyu sabhuku obva atotaura kuna mambo kune mupurisa wamambo saunyama watakinaye kanzi sekuru wasvikawo. Okay. Saka wasaona unoziva culture dzechiwanuka wakatoziva manje. Saka paari kutodaro totozwa mubambuya uya watodini wautodairira watobudirwa. Okay. Saka kwabva ati vanhu uyai kwabva tatopinda tapinda moya kwasvika tamutsana makadini unoda kubatsirwa ndiani ndandini inini kazi yogara kwabva tagara ndiwanisira kuDaniel Masambu anga ine bakatwa rake mubanga katinopfekerwa riya kwabva ribvisa ibvarisa mutiro kazi isa muteta wako $10 kwabva ndaisa muteta wangu $10 ndaisa $10 iya kwabva ati zita rako ndobva ndataura. Saka ndobva achito iye mbuya uyu zvaanoita manje iye unozimbia tototo asi kana apa basa unosvikirwa ndisekuru Shumba. Okay. Saka wabva zvakutolingana. Saka mbuya unoti pamasvika imimi wakomana pane mukadzi anga ari kutera mumashure mako iwewe Daniel kutaura imimi. Okay. Mukadzi uyu anga ari kuchema. Saka ungomuziva here? Ndikati handizibe nemukadzi uri kuchema. Saka inini because ndandaenda nomumwe mukadzi wangu. Saka ndakatofunga kuti pamwe ndiye kwazoona kuti aiwa baba kanzi aiwa ndinotaura wakafa. Saka pakazozwa wakafa mai ndakati saka ndiani mukadzi wangu mukuru because ndingori wakadzi 9 ende pa9 ipapo wandiya wakadini wakafa. Okay. Kanzi saka uri kuchema uri kuchemei kazi une chigumbu chei kazi uri kuti wanga usikapindi imba mangu wanga usikanatsundida this and that. Saka wakafa ine chigumbu. Saka uri kutoti iwewe wakarwara inishuwa ma21 around there ndakarwarawo. Saka ndarwara vanhu vakatosvika pakuda kuchema ngunga zvazviri serious. Asi ndakazopona. Saka pakataura mbuya nyaya yekurwara ndakabva ndaona kuti shuwa mbuya wadini wapabata ende uri kutotaura kuti ndini ndandauya kokutora because ndiri uku kunyika kwanga usudinobewo saka ndauda kuti uye kupi tite kumadiri otakupi takuno iwe yacho kusaka rugara unga yakaoma. Saka ndaona kuti bataura mbuya apa kanzi ndinda bandasunga zviro zvako hanombo ndasunga zviro zvemusha kana zvefamily kana zvani asi zvako zviri particular iwewo. Saka ndotati inotumari shuwawo zviro zvinoitawo zviro urikona. Saka ndakanasa kugutsikana kuti mukadzi wangu apa wadini wataura. Saka takazofambira nyaya yekuenda kumadzite zvara kudini zvinozongonetsawo here tizomboendesana kumadzimambo nechichichi but at the end of the day overall takazodini makazozvigadzirisa ndobva tagadzira tombstone yake. Okay. Saka tapedza kugadzira tombstone awa mabhururu angu aya manje aya paprevious meeting yatataita yacho uchiona umaendera akazoenda nyaya kwamutasa manje. Okay. Taita meeting ndakazotaurawo mumeeting kuti asinzi zviro zvangu izvi zviri kufamba izvi but tino maissues efamily ari kuda kuti dai agadzirwa senhaka iye muchinda uyu sinzi akafa nhaka yake haisati wana wake vasati wapiwa zviro zvavo zvichine munin'ina wacho wakungwara-ngwarawo unondozivawo supu kana pazondo kuti uzobva ubvinyoreba uri kuona 1 2 iyewo mukoma uyu uno issue yetati kuti pakafa baba pakafa toti sorry zvinoitonga kureba but pakafa baba baba wanga ine prazi. Saka paprazi apo wakabva asiya ati panapa ndo pamusha wakunda wangu chero kana warorwa kana amene wazodzoka kana paita problem kana mwana watadza kuita do well in life wanodzoka uzogara panapa wachichengetwa ndimai mukuru. Mai mukuru unowa mai wani wablazi wangu uya manje. Saka takabva tangosara takadaro. Unfortunately mai mukuru yabvazodino futi washaika futi. Saka pazosheka mai mukuru mukoma uyu manje wabva yabva kupeya chi brazi. Wabva bata pa brazi manje. Saka zvabata pa brazi uyu akataiwa zvimukoma baba wakati apa hapasi munhu vange pani ngepe munhu wese saka takabva taita madare iye uyu abva atoti aiwa mukoma munofanirwa kubva inini sane wanji manje ndibva ndadini ndaendosa ka ndo basa rangu reune wanji kuti aiwa mukoma ibvai
Okay. Saka ndofunga uyu bhuru wedu manje anozwa kuti munhu wabva abata mafe kuti mandidzingepi? No, mandidzingire apa. Asi title deeds wakadini? Wakabata. Okay. Saka ma-title deeds aya manje ndo zvimwe zvotatu kuti zvemhuri dai zvabenefitawo munhu wese because baba vangu anga ine 15 wakadzi newana 75. It's a big family urikona. Saka ndizvo ndoti mukoma dai zvachiita kuti mwana wanhu wese wadiniwo wapundukewoka. Nonyoona kuti aiwa akusapunduka kwamuri kuita ingozi iyo iri kutadzisa vanhu kubudirira. Isoti aiwa badai mambotiitewo tuma-title deeds. Ini ndazoresearcha ndazoona kuti ma-title deeds ari kuto mortgage bond ngoiti kupiwa facility kubank. They are ranging 2.5 million facility iripiwa mukoma ngebank. Sandoti dai mizoonawo kuti toita sei vanhu vese tidini. Then pane imwe issue yemufana wedu wekunyakomba mwana womukoma asaka vari wekwabamira utori pachikurubhi apo wakauraya futi mufana wake ngei wakarwa pamba. Ndo maissues anoda kuti agadziriswe musha tiri kunatsa kuziva kuti mwana wedu wakadini wakadai murikuona manje. Saka zvese izvozvo iwo vanobva vachisiya vobva vachitaurisana nemwe kuti uyu rutaurisawo wakuda kubata nyaya dzese idzi but inoti kuti ndiri nechekuti ndiri kuramba kubva day 1 panhau yedu. Okay. Saka iye mukoma manje neuyu mufana uyu endiri uyu uchaita take care wamhuri yathe late uchada kupa vanhu vanobva vawirirana pakusapotana kuti uyu unenge akuti scratch my back I scratch your back. Uyu blaza unobva ati usasapa vanhu inyi zviro zvavo wanawo iwo uyu obva adini kuti hachataurawo nyaya yema-title deeds. Ndii ndega ndaungotaura mai nyaya yema-title deeds. Zvakunga ndii ndega nemufuya badzi ndiso vanhu vanga vari kuvhoisa tiri vangani muri 2. Saka ndini ndasara manje ndabva ndaita pa-open space ndaaku munhu wese wangoita yese yada. Izvo zvorozwa kuti maoko rorwadza imwewo besa rakagara hatichazvitauriba. Nyaya yacho yakaoma. Saka imimi hondo yamuka pakati penyu nevamwe avava iri pakuti imimi muri kunzi makauraya munhu, ngozi ndo yakunetsa mumusha. Ndo zvazviri kutaurika inini as I said DJ T1 kuti handina kumbobvira ndaramba ma-association ekubanaba handiti asi hama dzemunhu dzaiti kana paine munhu wabudirwa modini mouya. Saka apa hapanawo munhu wazobudirwa. Okay. Asi hama dzangu manje because sewanhu waakuda kutsvaga kuti vanondiita kuse kuti ndibude paune wanje ngekuti kana mamambo wakatotaura kuti toda kuti adini abude pai ngoti wachitaura kuti nekuti ane ropa maoko. Saka tachibva kwamambo manje pane mubvunzo wabvunza uyu manje tazoenda futi kwambuya uyo makadzokera futi patadzoka ndasvika kuya mbuya kwabva adaidza sekuru shumba. Sekuru shumba akati munhu wakafa uyu anga asina uya mushonga saka hamuki unenge ari kungotenderera asi hana chaanogona kuita ngoti hana uyei mushonga. Okay. Saka zvadaro mbuya ape sekuru ataura kudaro wakazodaidza mufi abva auya iye kasimero nyakumera ibva atsanangura kuti imi makandiona ndiri murodhi maisafanira kudini kundibana maifanira kunditakura kundisa paside perodhi but imi makandibana maindibanirei ndibva ndandodzokererawo kuti shamwari handisi kuramba kuti ndakakubana asi marizins angu ndakakubanawo ndiwo aya and iwewo kurara kwangu wakaita murodhi kasimero inyaya yekubana kuku ndakazokubana eduka asi zvawanga warara kwakuri kudhakwa here kana kuti pane zvawanga wasangana nazvo takureferenza pakuti pambozobudawo postmortem yakutaurawo zvimwe zvinhu but asi get me right handisi kuramba ba-association yangu kuti pachiwani ipo papo pa-that association kana mambo mutasa wakanditsanangurira zvandakagutsikana. Okay. Alright. Imimi ndichikutarisai muri kutaura kuti nyaya yese yemi mamusi kuiramba zvekuti imi makabana munhu engakarara musaidi merodhi mumwe wenyu achibva akamurowa neshamu makabva mamusiya ipapo handitika right. Asi nhasi pane kumukirana manje kwazoita kuti muendesane kumatare mudii. Imi pandoda kunzwisisa kusaidi kwenyu panoda kuti munyatso kunditsanangurira ndepekuti mumhuri mune zvaakunetsa here zviri kunzi imimi ndimi muri kuzvikonzeresa.
ndizvo maichaizvo waitako ndo matsanangure zvazvo pesa apa pressure yese indakapiwa unenge wawe uri kunangiswa kuti zvakaitika munhu vanhu yawo kana kuti to them uri kuona kuti tone yawo pandazorohwa kwarusaka tone yawo yanga yachinja yanga isisiri yezuro iya yekuti ndakaita tsaona zvazvo kuti unga takauraya zvemaritual unoti mudhara kamudhara iyo nyaya yekuita kamudhara wese munhu ananga ungoti kamudhara mbetu tundebvuchada kudi kamudhara saka aisubdued kuti angatifambe bhozi wakuti wakunda hawasi kurorwa vana vari kufa vanhu vari kupenga mumhuri uri kuona saka zvese izvozvo zviri kuzi ndiyongozei saka ndakabvunza pamambo kuti hapanawo here zvimwe ngekuti musha wasvipa kauya musha wane masvosvika zvade kuti vanhu vese bva tangovhenekwa tioneke ngekuti pamwe vanhu vamwe wakuhwanda ndini ende nandototaura nemuti mukana tazoenda uko kwambuya manje mufi sekuru shumba wakabuda akati munhu anga asina kuuya mushonga saka asati atomuka saka manje zvese murimi maproblemu ese anga ari kuitika esaya ari kubva ku ndo paane mubvunzo wangu manje pazvakataurwa madzokera futi kudare kun'anga ikoko zvichinzi mufi uyu enga asina kudya mushonga saka enga asiri kumuka wenge waripo here wanga waripo nemupurisa wamambo mutasi anga atoripo wakatozvinzwa alright makambobvunzawo here question yekuti alright kana zvichinzi mufi uyu enga asiri kumuka atotanga kumutswa kana sekuru shumba hatichazivi kuti tingata kunesu maybe tiri kuti nguva yese yenga asiri kumuka handitika kwakamuka handiti wakamuka futi saka uri kuti wakambodzoka ibhara raibvazo wakumuka futi zvinezvi I'm not trying to be stubborn. Toda kuti tipanyetse kubuda pachena. At the end of the day, DJ T1, I am ready. Badarangosi. Ngoti zvakaitika izvo zvadini. Despite the fact yekuti tandokura tiri vanhu vaindozi muri Mabhinya. Asi ndisiri Bhinya ngoti hando ubhinya ngotaurwa kawo. Kunenge tsaona. Unless tiri kutaura ubhinya nokuisa munhu mumastoro but kuna baba wangu there was never anything like that unless ungoti sepa vamwe tinetiri vana ungazogona kupupura asi hatina icho takanzwa and since then dai kuri zipaino munhu uri uko wakaurayiwa nebaba wangu hati mutemo wengozi munhu akaurayiwa unomuka wouya mudzifambiraka no hapanawo since saka awa nyaya yawo haisiri pekuti chii chazobuda outcome iyo nyaya yawo badziri pekuda kudistota une wanje ngondipo waramba wari kuti ngabva mambo tiri kumbira kuti mubvise une wanje ndikati yazve une wanje uyu zvafanira kuti gomo rekwachapinduka ndingofumerera kuzingere kwataungwena iye mukoma oraita handiye dangu imba medu akashaishawo something apa pabva paita problem handiti tingobva tabvisawo dangwa wake azvibudi bandizvo vari kutaura kauti saka asi utoziva kuti mukoma wati wafanira wanenge vari kutoita politics inoenda bviswa mangwana ubvaza mudhara madai mudhara ibva abviswa wari kuteera cheni iyai manje because uyu ruzinge mufanira uya mudare toda kuti unoteera aite newanje ndiye Andrew uya uri uramba nei nezviro zvablazi saka uri zoti akanga amufirida manje akapinda apa zviro zvablazi zvadini wafana wachana awasina and iye mfana iye rutauriso wakatora nhaka yeumwe mfana wedu wainzi Jetsero mfana iye was doing well angati wane machinery dzake dzemaindustry yemasenda ku ndiye akabva azvitora nemudzimai nemotikari zvazvina basa but izvozvizvi wana wake mfana uyu takati mutsiura kuti utiruzwa kuti wana wako wari kuenda kuchikoro nemabhasikoro asi wana wemufa wari kuenda ngetsoka kuenda nemariposa nguva iyo tiri inei mariposa mange chando kuti gba saka zvakanyongana but kuti tizive manje kuti what is going to be the end result ngoti ina handisi kuramba alright ngatimbodzokerei ndiri kurangarira muri mudare muchibatsirwa nachief mutasa nyaya yakundopera chief mutasa pane pawakandoipendera vachitaura kuti nyaya yenyu imimika ndainzwa asi mimi semunhu mukuru chimboitai kuti mumbouye mega tisiri padare uyai kumba timboonesane ichakudzika shamwari chakudzika chingwa chirude munogona kukwidza kudai chingwa chambobata okay so wakati uyai kumba pasiri padare uyai kumba tibatsirane ndakanzwa mambo mutasa wachidaro makaenda hongu
ndakaenda I'm very obedient. Okay. Kana izvo pakutanga dai wakateerera pakamangwarwa zana kuuya kudare by last time pakangoita madelays ekuti ndakazoisirwa ikokeshi ngemuzukuru ya kuma 8 dzeusiku. Ubongo ichinje pingwa dzeusiku dzakadaro enda kwamambo ndapa excuse yekuti ndanonoka kuona mai. Saka that was not the issue. Ndakazoenda kwamambo ndikati ano mambo ndauya because mudare muya mukanatsa kundoona ndandiri munhu usina kupiwa nguva yekutsanangurawo zvaida ndokuti tirikutaura ngozi ane 30 years but yakarepwa into 30 minutes meaning to say every 10 years yanga iri kuaroketwa 10 minutes which was not kunena hazvinoonatsa kuita but I could not argue because unozva ukanga wakagara mamambo paya handiti mambo anenge ari apa kumasure kwake uko dai ukazocherechedza kune picture ya his excellency baba Mnangagwa. Saka who am I kuti ndizonge ndakuramba ndiri kukakawadzana pana mambo babari kumasa ndakabva ndangori saka pepe ndakabva ndangoti let it go ndakabva ndangodini ndabva ndangonyarira saka ndadzoka rechimangwani akabva azoti tsoka ndikuona unga imimi of course I know zviro zvemabarika zviriko toni iri kushandisa wamwenyu imwe yacho haisiyo hayo but imimi ndingoteedzai kuti ngozi kubanoko makaita that association ndikachaiwa mamba nombobvira ndakayashaisha ndakaramba saka I will definitely go kudini saka takazodzokera futi kupi uku saka mambo akangondikoshena achinditsanangurirawo kuti munofanirwa kuuripa kufambira nyaya iyi. Alright. Saka so maudzwa namambo imimi because kune vamwana vana kunzwa nyaya yekuti yakafamba sei warogona kunge wakainzwa zvekuzoti mimi makazobana munhu engari musaidi meroad vamwana vasi kuzviziya vamwana varitofungidzira kuti makatoita kudzingirira munhu mukatomudini mukatomuponda saka so manzi namambo imimi munofanira kuti mudzokere mugadzirise chiwano ichi makandogara ire pasi futi nevakomana ivava mukavaudza kuti no vakomana ndo mamirira aita nyaya kana kuti makazoita sei kuti nyaya yenyu mukwanise kunge muchipfuurira mberi. Good. Tabvako manje tawirirana kuti tinoda kuti titume ngekuti sekuru Shumba akati mukabva pano Sabhuku ngotanga ari Sabhuku enda kwa Changamire Sanyamaropa ndiye ndinoshanda naye muziise nyaya iyi Changamire Sanyamaropa wachazivisa Saunyama so that zviite protocol yekuti zvizomataurwe kuna Changamire Nyamahomba kunzvimbo kuya kuti pane urongwa huda kuitwa. Okay. Saka zvadaro manje takabva tawirirana ini ndobva ndatoti kuna Sabhuku because Changamire wedu anoshanda kunyanga agari pamba anongouya zvekungoti weekends kana kuti musi watu oita dare rake otodzoka ndakabva ndachiti Sabhuku chidini chifambisa nyaya iyi Sabhuku ndobva aenda ataurwa mushumo kuti Changamire ruda mari yake dare iyo Sabhuku rudawo yake dare tata zvakanaka kanzi saka uri kuenda rini kanzi hanzi kune dare musi wa 27 saka musi wa 27 hausati wasvika ndipo ndakuzwa hama idzi dzakutoti iwe takatoenda kwa Changamire takatoenda kwa mambo takatoenda kwa Nyamahomba parodi kana mambo Saunyama mambo Changamire Nyamaropa wati ndiruda mombe kuti makaita zviro zvenyu zvimusina kunditaurira mambo Changamire womunyowani inini pakatanga nyaya ndorozwa ndotaura ndakaenda takatoenda kuno Changamire ngari pacho tikasuma saka ndochizi futi unza imwe mombe kwasini ndakasuma zvekuti dai tatiri pamwe manje takabva tatotaura udaro then my next query ndio ndakati imi mama maakufamba mega ndisipo muitaura zita rangu handiti panosumwa munosvika kuti Daniel Masamvu munhu urutaura kauri ko ukazotaura zviri adzadzanizvo wafambira zvekuti tinoda kudai because wakudeketera kana kuti wakusairira zita rangu ngoti munono dare karo daidzisa ataura ibvazoti tichazoti wazotaura pazita rangu ndiri mpenyuka inini ndatafa ayo amusati uri kana mwana wangu ndo waripo when dai kana dai wakadaidza mwana wangu wakandimirira kuti tirumirira baba wedu inobva waenda wega saka ndakati warumeka nyaya idzo muri kuita hamusi chiri kuita murudoba mauda kundisa mumadhaka mune zvimwewo behind agenda saka inini kuti muruti waraiti munogona kuzvifambisa meizviita mega akubvete henyusi but ndipo takaenda kwa mbuya mari ndakabvisa mamwe ndiisa uno yipukutwa kauti Daniel Masamvu saka ima kuisawo dzenyu mega idzi dzisinei mukati idzi pasi uchandifambira zvakanaka
Saka ipa papo handiziwo pasika icho kuti pakanaka ere kuti unoenda kodeketera zita remunhu munhu wacho asipo kusuma tutaura kusuma ndifunga kuti zvinoita ameno ndizozivi zvangu chivanhu chacho handizonyanze kuchizivisa kuti zvinomira sei bhozi mimaucha muna kufaka muri penyu mange makafamba ndo pamaigona kunzi hapo zvakamira so. Alright, ndinotenda baba nekutsanangura kwakanaka. So saka nyaya yedu pari nhasi yasvika papi? Pane kuwirirana here neveukama kuti pamwe pandinoda kunzwisisa ndepekuti alright, mumhuri menyu imimi kuwaningina kuwakoma ameno whatever pane zvaakunetsa, muri kurwariwa, muri kufiwa, zviri kuzokonzeresa kuti wazoti munhu uyu wamari kunzi ndimakamuuraya ingozi ndo iri kumutsa zvinhu izvi. Alright, mambo maunganidzana here kuti muda kuenda kundoiripa ngozi yacho? Uye kana muchiti muri kuripa muri kubatsirana here kana vari kukutai kuti kana iwe uri wakauraya enda uripe winga? Nekuti ndoziva kuti kana kuri kunzi ingozi tese tinotobatsirana. Semusha tinobatsirana hongu. Kuripa tatogara tikutoda kudini? Kuripa. Saka nyonga iri kubva papi apa? Panyaya iyi yekuti uyu ngaabve paune wanji chete, hakuna kumwe kwese, hakuna problem. Paune wanji pekuda kuti wana wablazi wangu hawapiwo zvinhu zvavo 30 years wakadzi vari kuti ukasvika panogara wakadzi wacho unosiriswa kana kuti ndakabvisira upendwa rini. Mukoma wenyu uyu inga ari munhu akaita sei papfuma? Ndo zvibig one zvacho, ndo vanhu vacho wenhai panguva we are talking of paakafaka. Isi taitoti akararama 10 years before his life, because kana totaura kuti munhu anga ane mabhazi 15 ane mastoro, mombe wangoti kupinda pagedhi kudai wakutofemana nemombe. Angari munhu anga akarongeka, angari munhu anga akarongeka, ane mhuri yake totaura zvewana kuma50 wakadzi kuma18. Saka vanhu wasewaisewawo izvozvo mufana wangu uyo asara nemukadzi waani chete waari kugara naye, vamwe wese watetete wakuswera kudzingirwa ngekanzuru kutengesa kuda kutsvaga kurarama, vamwe wapera kudzoka kumamisha kwavo. Hazviiti. Munhu ainga nemabhazi 15 ari mai masambo achichaya tiri kudai hapachina skini yanzou musadaro zvekuti soft texture smooth skin uchaione. Ndo zvendiri kuti inini newanji ndo nyaya ndisina kuzokutsanangura yekuti newanji ndiani wambo chino isusu kwedu chatinoti newanji. Baba wangu unyeni was married to 15 wives as I said. Okay. Ainoona 75 right? Alright. Saka newanji manje iye mukoma wangu baba JT wakaona ari kunyepa kuti nyaya itatanga kuiona nhasi, asi handiyo ruzwa wakatsika vari uko, asi nhasi ngekuti pane nyaya yekuti because all this while everything was well. Okay. Pandazongotaura nyaya dzemanhakanaka idzi ndo patangira muchokoto. Saka une wanji manje iye mukoma uyu ndiye first born mukomana kwamaikuru, anobva agara pabonde apa. Inini ndino mukuru kwamai inini number 2 ndobva ndagara apa. Iye bva aisirwa mari dzake nekupurudzirwa nezita nepfumo whatever, ibva azi masambo adini wamuka. Inini ndoisirwawo futi zvirozvo, inini ndozotaurirwa semataurirwe ndakaitwa inini ngevanhu vakandigadza kuti wani zvakanitaurawo zvakaona ndingachataura zvese, asi chimwe chacho ngechekuti ungozobatsirana nani nablazi pakutarisei musha. Saka ndipo ndiri kutooneka wafana umwari unetseka. Pano kamwe kamasambo kangoza bhuka kuti ukaona hawo. Saka papaita president na vice president. Wakundikwidza muti kuti ndavaizi aiwa nikori munino handiti chinhu ndisina kumutaurira. Onai mukoma kuri kuenda zviro izvi because zvakafanana nenyaya iyo yemuzukuru wedu uyo ndandiri kutaura wekuti wakazouya achinditaura kuti sekuru waningina wangu wakundidzinga paplasi because my father anga akazvarwa ne2 girls, mai kunze kweguta namai masere, naye mudhara ari the last. Wanatete kunze kweguta uyu kuarea kwawaigara kuosbondem kwakuda kuafektwa ngedhemu. Saka baba wakati hatete kuti hanzvadzi yangu nene mariyo ndiri uye mugare kuno kwabva auya kupurazi kwedu kuno paBronsberry. Ukanga uri kuenda paBronsberry hotel ukaona purazi riko right kwako yakanzi Masamvu, ndipo ipapo. So out of that portion baba wakabva acheka 60 hectares kwabva akatete hanzvadzi yake kuti chigarawo apa kana mukazobitwa relocating ngehurumende kuenda kuIgo Next hapana kana problem, unodini unoenda. Saka ipo papo manje
iteto dazofa manje wamwafana waya wakudzinga blazi first born yeye kuti bva ipapa takuda kuita trust, toda kuchengeta nguruwe, toda kuita maloji. Uyakataiwa inini postori chichechi yangu haizoirira nini kuti maisa wana maloji mondipa $10 yacho ndatosenza nesabata. Inini mkuru wangu ribocha atenderi nazo urikona. Saka hatichazivi maybe waenda kugara naye ngekundoshamai. Saka now that mai asi but there's a lot zvaitika zvekuti hatichataura hedu pamhepo hatichafukura apaba. But at the end of the day wakazonditaura kuti ndonyaya iripo. Ndikaunganidza Mhuri ndikataura mukoma kuti ndozviripo izvi. Tikatomboirirana dare rekutanga kuti uyu ngachekerwe gandiwa rake. But wozvinei unongosiwa kuti $1 power kamari. Bozi havafana vacho cash kudai. Zvima baba. Saka kuti wakazokona namudhara ere tozoona nyaya yatochinja. Pakutozi uyu urupenga dimension yaururwara. Ururwara yaita wakasiya ataura. Saka yabva yatochinja. Saka imwe futi nyaya yekuti inini sane wanje ndikuvengerwa kuti waroti wakataurirei inini. Une zvimwe zviro zvakazotaura. Saka izvozvo futi ndakazvitaura kuti ndine zviro mazwe emufinini. Ndoda kuti ndidini nditaure. Wadi wanobva wanditi tanga wagadzira izvi. Izvi zvacho ndokwasa hatina kana neproblem bauko. Saka ndopane nyaya. Saka inini mukugara kwese kuti tichiziya tichiteerera nyaya iyi. Isusu tiri kufungidzira kuti pamwe hondo iri kubva panyaya yemufi kuti imimi makauraya saka munofanira kuti muripe. Saka imimi muri kutaura kuti alright iyi nyaya iripo iyi but kune imwe nyaya iri kuseri yatisiri kuziva isisu iri kukonzeresa zvinhu zvese izvi kuti zvidini zvifambire zvakadai. Ngekuti nyika yese irundoti Daniel ndiye uri wrong, ndiye wakauraya. Hawachazivo zvimwe zviri other than that. Izvozvo izvi ndikakutaura kuti kana wana kuti wachatumwe kumasitoro wakutosha kuti kune gandanga uko. Kana wana wangu chikoro chako wakutosepa. Kana madzimai chaiwo anenge aonasa kuti wakaringa akamba kuti ndee. But on that issue now, ndoda kublame maningi manika post. Okay. Because from onset, it was not a secret sekunyepa kwakaita writer. I don't know handimzi yangu but he seems like he's treating nyaya yangu kunga braba mouth. Kuita unga zvema braba mouth zvataendozwa mamutaro kuti ningo wati this and that. Handizoziva. Handizivi munyori ange aine even an official postmortem result here. Okay. Kana kuisa kana kuti kwakundoisa munyu kuti zvitapire badzi kuti vanhu vatenge paper. Just ate my humiliation. Urikona. You can see ndikada kudai kuronza ndisozwa kuti paper wakarona here. Vakanyepa kuti fatal assault caused death. I accuse the writer of making serious allegation. Iyo yokuti fatal assault against me iyo as a citizen. Why should he lie for kundinyepera kudaro wakazvizwepi? Does the reporter has power to make such allegations or only police could do that? Okay. Waifana ndiye waifana kutaura izvezvo. And humbo here because the postmortem result yakataura kuti pane poison iri mu blood. But even though pakazi pane poison iri mu blood, hazvina kutimisa kuda kuripa even up to now. Munhu akatoenda kwadoctor, there was no injury, even blood spilled kana pakapwanyika kana pakaguka. Handisi kumboramba culturally kuti ndakadini I am responsible. Alright, alright. Ndinotenda baba. Saka pane pamwe pandoda kunzwisisa. Pane nyaya yamataura yamukoma wenyu wakashayika. Nguva ine mari mukataura kuti wakadzi wacho wakutengesa musika zvidaidai. Imimi kuchitendero chenyu imimi mune wakadzi wangani? 9. Newana wangani? 67. Wana wenyu? Imimi? Inini? Saka muri bhuru. Mwana 67? Ndapo zviri ndo chipo chatinenge takapewa mwana uzwane magonyeti 67. Ina ndino asi pakaziwa ne wana 67 ndingodeni munosimuka. Jendrume akuna musimuka woye. Urikuona ngondo iwe. Pakaziwa wana 67 magonyeti ndogara wangu pai. Mugara pasi. Ina ndo pangu. Alright. Pendinge ndoda kubvunzira ndepekuti tukuti mimi mati muna wakadzi wangani mimi? 9 anditika. Mune 9 wakadzi. Pendinge ndoda kubvunzira ndepekuti mati mukoma wenyu wane pfuma yawakasiya. Isiri kubatwa zvakanaka. Mukoma wenyu wawa wengu wane wakadzi wangana? 18. Ngatiti mukoma washayika wane wakadzi 18.
wakadzi vanobenefita here pazvinhu zvemurume vavo kana kuti zvinobenefitwa nevanin'ina nevakoma zvinofambiswa sei? Zvinobenefitwa ngemhuri yavo. Ngatiti tsika yechishona mwanditi toti baba wafa pamba gejo ravo rinopiwa mwana wavo handizvo. Saka which exactly izvi zvandiri kutaura kuti uyu mufana uyu ndisu takamuisa tiri kuti wana wamukoma wacho wadoko. By then wana wanga wacho wadoko. Saka takati fana kubata kuchengeta mhuri newana walo so wana warukura. But wana wakura today they are now 40 years old, 46 years. Uchaite watopera watochena kudai. Saka izvozvo ndizvo ndiri kutaura kuti ngatipe vanhu ava wa benefit zviro zvababa wavo nemadzimai. Like the setup yotataronga yekuti toda kuzvifambisa yanga iri yekuti madzimai ese every month anga achidini achiona mari. Yes, kutenga grosa yekutenga kuti hembe twake. Asi pamutemo wakadzi vanofanira kuva vachitobenefita chero murume wavo akashaika. Hongu pamutemo tikataka kuita zvechirungu. Aiwa, kwete zvechirungu kana zvechitendero chenyu imimi. Hongu vanofanira kunge vanogona here kubva pamba kuti isisu oraiti murume ashaika umwe neumwe akubva akakuenda kwake kana kuti vanongogara futi ipapo semhuri vanochenge according to the religion which is also the African culture. Nhaka kugara nhaka kuzozi kugara nhaka kugara nhaka kuziwangedza vamwe kunga ndiyo zvinoitwa ka iwe hama yemufi semubhaibheri unouya woita kuti kicheni yani yemufi isadini isapwanyike. Saka ndo zvekuti wanochengetwa nhaka ndo zvacho exactly zvatakadini zvamakaisira uyu kuti aite look after zvese nevakadzi avo achivaona then zvese newana. Saka wana wakura manje madzimai aya aita tetete hapachina. Saka iye nemukadzi wano ndo warodini warufadai tikadai wazondongere kundopanawo zvamwainanzvawo haachadiba manje. Kuti tichamugone hatisi umugona because una support yani ya Blazi. Blazi wokuri kuhanda wanga kuti urudawo matitle deeds. Saka vanhu vari tu wabata birds of same manhenga birds of same feather fly together whatever. Saka ndipo patiri kukanira manje. Saka wanatsa kuona kuti mufana uyu uye newanje uyu ngatimubvise because akanga angoripo zviro hazvinyarariba izvi. Because kana iwo kwazukuru kuya handisi kunyararaba ndiri kutaura kuti zvina pandatonesa maoko angu ndiri kuti inini kana iwo kwazukuru ipai munhu gandiwa rake uyu kana izvo tisikazi hedu zvechirungu handi muri kuti trust iyo mutrust hamunyore kuti umwe wedu akanga afa tingozoita sei ndizvozvo. Saka kana izvo umwe asisipo muda kuita sei ngegandiwa rake and inini ndiri kuti inini zvenyu zvematrust kana muda matrust kukwana okay vari kutoapply vanhu varuda matrust ende moite motrust nekwana okay uyo wakaramba akeka kuti handisi kuda kutrustwa. Saka izvo zvanongwa kuti wana wacho manje tipe replacement yababa wenyu wana wacho wangoda kuenda kuita replace baba wacho angarozvidai. Saka it's a complicated issue but panenge pasina nyaya kungoti badzi iwo awazukuru edawo izvo wazwa nyaya dzemari nayo kungoti malevu amweyo vanenge varungoti aiwa mukadzimana imi mabvuma kupa uyu gandiwa uyu ende uyu ungobva zipa wana wani wamufizviro. But that's the procedure, that's the proper thing to be done. Saka ingori nyaya yekuda kufixa badzi kuti chimbomira henyu musamupe bagandiwa ndinoda kumbofaitana naye mufanawo. But inini ndiri newanje I'm just doing my job. And you know with the power cannot easily be taken. Because ndakagadzwa kainini ndakazodzwa kaini handina kubvuta kaini papo ine vanhu vakawanda munyika asi inini zvakaenda kuonongana neni kuti mai yangu ndiye second wife ndine mukomana mukuru wanga aripo. Saka ndoramba here nazvirambi. Saka iwari kuti hazi hatisi ameno plano uchawo. Alright. Saka kowaka kuti ibva ipo munoita sei? Zviitika this is by birth ka. This is a birthright ka. Iye alright kana ndabva iye Blazi uyu JT paudango tikamuti ngabve unobva. Because wari kuti kai mimi maoko enyu akatsvuka. Aiwa uri kuona pa along that line utomboti isisi handisuzi hangu kuti iwo wanenge vari kubhesa pakuti kana kuti maoko akatsvuka because inini handisi kuramba kuti zvakaitika izvo inini I think and after all handi kuti ndakabata banga kazvo nduti ini zvangu ngezve so anyone can go tsaona saka unganaso kuti tsaona ikumbiro tsaona inongouya tsaona inongouya saka apa pane nyaya
pane nyaya. Saka nyaya yedu iri kutotaura kai kuti kunyangwe imimi mukandoripa ngozi iyi iri kunetsa iri kuti zvinhu zvinamira zvakanaka zvokudidi iyi nyaya iyi itongoripo iyo iyi yekuti mimi munofanira kubva. Iyo uri kutotamba we handifungi kuti iri kubai handisi haikoba iyo kuda undibvisa kuti anyarare waiti take advantage of this voiceless and less privileged wafanawo because wafanawo ngeusero unenge uri kuombera maoko izvezvi panohluza kuti ndauya kuno mafamba sei blast mari yebhazi yo blast itaiso blast aiwa mutori bo mudhara zvari kuti hazvisi zvoba izvo eudo hega because onaka izvozvi hanti is holding to the title deeds akafa nhasi hanti estate yakubva yaenda kopa wana wake ndizvozvo ko isisu chirangano chababa hapana. Alright. Saka apa panoda kutogara komiti yakasimba semhuri monyatsa kuonesana zvekurevesa musingaiti makakatanwa sezviri kuitika apa. Dai kuri kuzi ndakapiwa mukana mudare musuya ndizvona ndoda kutaurira mambo Mutasa but wakanga hatishori because wanenge waine time yakawanda wanenge wakawanda but ndo nyaya ngoti the chiefs are the custodians of culture and inheritance. Inheritance ndidzoka idzi kuti mwana wemunhu shuwa unofa ari kutambudzika asi baba wakanga akasenza zvibudi iwe zvorudai handikuitira kamwana kako saka tozodai wotozwa kuti aiwa mufanha wacho ndi akabva toyabva ndiye wotogara mustudio muyo hazvibudi zvakanaka but ndo zviri kuitika manje ndinoziva kuti mimi kusaidi kwacho panewo zvamuri kurwira kuti vamwe vana vararamewo zvakanaka. Saka kugara pasi mimi nemhuri yenyu newakoma newaning'ina vari kuita hoihoya hazvibudi here munobuda neanza here mukagara navo pasi apa muchiri kuendesana mumatare? Inini wakabvuma ngoti uri kuonaka nyaya yane nguva ndichiti uya tiungane hawadi wakazochitouya izvozvi izvi pakazofa umwe mukadzi wablazi wangu uyu iye anga ruchengetwa nani nemufanha uya uyu wanatezvara wakabata mapfumo mademo parufu fucking bastard mupambo wedu anga ine mari vazukuru vedu vati tetete nyika wakusiririsa mwana wedu matadza kana wamurapisa ndisitazotorapisa wakazotofa kwanatezvara. Saka ndopo wamwe wakazoona kuti nyaya iri kutaura kana mupengo dhidza ngoti vanobva noti mupengo kuzi kupenga uchanyarara ndikati aiwazve ndinonyarara sei mupengo wakashata ngeungoti akapinda mumunda otema magwere neni ndiri kutema chitse ndisiya magwere handimoti ndipe maheu badzi ndipe pawa ndiende ndichienda chomurudi handi chitse chibve saka ururawo nditi because of all these effort andiri kuisa pane umwe uyu sorry zvakamira sei sorry ndingo just amen one or two indori nyaya dzemai saka ndati uniform yehondo mwana wako aidzwa umwe uyu wacho musha wako uyo blackman musha wako uyo blackman ndakazokana because blazi wangu angatorawo akafuti ikokoko paakafa hana uzombotaura ngezvanhu iwawo wabva wasideliner dziripo dzimwe dzaizero-p dzine shopu marondero ndiyo anga akagara nakachi wakadzwe muchinda uyo wakaenda wokotora futi zviro musha wake akautengesa because anga kuti I'm relocating because kuda kuita demo Osborne demo which was a good point but pachizonga akufa kuti achasiya medurira wawo ndipo ndakauya kuti azvionewa kuma ndozvingoitwa here tivatatanga futi kudini kukana ndio zacho nyaya dzotukanira saka kusvika tazoweka picture yacho ndichazopangidza imba yacho irimo yakazovakwa but still pane zvasarira pane zvotakawirirana pane tushoma twangosarira kutwa but they are almost 3/4 uyo uri pamusoro futi Jacob uyo ibesa futi but it's almost futi saka mainly nyanya kusumudza zviro ngekuti ndiri kuti zviro ngazvigadzirwe mumusha noti kuti ndiri kuramba ngozi haiwa kana ndinotenda baba aiwa nyanya ndiri kukunzwa so I think nevamwe vanhu vari kunzwa vari kukuona zvinogona kunge zvichindovajekera saka imimi maonere yenyu imimi nyaya inopera here kana kuti imimi kufunga kwenyu imimi maifunga kuti inopera yagadziriswa sei kuti pasaite gakawa
izvozvizvi bhoza ndisomira banda ndakatonyorera mukoma mukuru wasara kwakunze uguta kuti uya kumba kwangu titaurirane zvakataura mufi tiri 2 tikanga tataurirana tiri 2 baba DJ T kana tazotadzana ndo pataifanira kuzodzoka kuna ana baba JT huko but tikataurirana kambozi ndio zvakataura mufi who can go against zvataura mufi mufi ndio zvakatauraka kondrunyepere some of even the things waruzviziva zvakatosotaurika tikada kuedza kuzvigadzira but the other two wakazonditaurirawo handinayo ndatotaurirwa but havasotodaba havasotombodaba saka ichagadzirika ngekuti ndiri kuti inini uya tidini titaurirane nyaya idzi dzifambe and iyeyo kana Blazi uyu unoda kusvika rini ari kuramba ari kusenzesawo matitle deeds versus matwana turusiririsa twemhuri handitese tiri same blood aifanira kudai ariwo rutondikoshenaka kana kuti ini ndikaita zvafanira kuti kana dai ndaibika makenduru mukoma wangu aine chain of stores ndinofanira kutoenda kuhodherwa akaikoko but ndine mufana same scenario unoita basa rekutenga matemba kunze kwenyika kunana Beira Mozambique wati Tete nekuenda futi kunana Kariba akauya nawo instead yekuti aite advantage wekuti mukoma wangu une chain of shows obva kwazi musamutorere bamatemba akandadiwa kutaurira wakadzi wacho saka pane kuwirirana here pane ukamera pakarema tingaite kunga tiri kutaura kana kufukura hapwa kana kuti kutaura zvisingatauriki but tinoda inini chido changu kuti zviro zvidini zvifambe nekwana wana wamukoma wangu avo vopiwa zviro zvavo uyu une zviro zvake is just being stubborn because handi kuti munhu muromboka kuti unowo zviro zvake but he transferred inini ndikanda kuzotozvasesa nebehavior yaari kuita he transferred things kubva ku estate yamukoma kwakuisa kuestate kwake because madzimai ake ese ane mabig houses like so zvese well furnished this and that ukatosvikepo kunana Nyamoropo kunonzi kwana Makondora vatori nevillage yavo ine beautiful houses unga dzekunigeria dziri asi awarugara mukamba kavaisondogara nemurume wavo kasina kupendwa zvirimo mapicture can show you but zvimwe zvacho unozwa misodzi DJ zvinorwadza but anyway tiri kutarisira kuti Mwari achatibatsira kuti zvidini. Alright, aiwa tinotenda baba. I think zvinobuda zvakanaka. So tichanzwawo comment section. Alright. Kuti vamwe vanenge vachitibatsira sei. Because kana ichinge tori nyaya yatouya pano pamhepo, itori nyaya ida kutosevhwa kuti utobatsirawo vanenge vatipa mazano hatisi kuramba. Imimiwo munenge muchiteererawo kuti vamwe vanhu vari kuti chii. Kana nhamba dzangu haifiri kuti upe vanhu. Wakazi mbudzi kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa. Isusu mumhuri taedza we tried from all angles. But hamusi kubatana. Taenda kwamambo still handinozopiwa mukana wakanatsa kukwana saka ndofungawo mambo mutasa inini pamwe ndofunga kuti pamwe mambo mutasa pamwe chanotidzosa kwasaunyama nokuti handowazwa kuti sekuru wakati nyanga yaitwe yakatipiwawo zvekuti zviitirwe nyanga saka handioni paine chakashataka tikadzoka ikoko tikapiwa mikana yekunatsa kuita vanhu nyika they are free as yasei macomment section kuti ngawatibatsirawo vataure kuti inini Daniel handisi kuramba vakuripa I'm willingly kutodini asi icho ndiruda kuita make sure kuti ndaripa the right person because if you ukaripa munhu usiyeba mangwana unofuma futi wakudi apa achazobuda the right person munoripa kairi katatu ngozi ndo zvairi manje ndo zvairika munogona kuripa kairi katatu ndonzwa kuti saka ndizvo ndoda kuedza kuti ndichimpenyu ndisasire wana problem by doing the right thing saka zvingaita kunga zviri kunonoka asi at the end of the day ngatione kuti taripa chaizvo. Alright. Saka pamakagumisira imimi kuenda pakabuda ngozi ichitaura kuti kune munhu ari kuchema kumashure handitika muchibva tendai mogadzirisa ndanzwa muchitaura muchiti ngozi yakabuda ichiti pane mudzimai ndikuona mudzimai ari kuchema kumashure kwako handitika muchibva maina kundogadzirisa makazodzokera futi here ikoko mabva kugadzirisa nyaya kwambuya kota report back takuti tabva mabata iyi kai wachibva wati chiya ndipo sekuru Shumba akabva abuda ibva ati munhu uyu muri kutaura ngezvake anga asina kuuya mushonga basa saka amukibva urondotenderera saka haana chaaita mumhuriba
urikona, which now contradicts the fact yekuti avari kuti maproblem ari kuitika mumusha ingozi yaDhaniel. Saka uyu wabvaza hana zvaari kuita musha. Saka ndiani uri kuita? Saka urikona kuti pana vanhu vakudini vari kuzera vari kuhwanda ndini urikona. Then sekuru Shumba wakabva azodaidza futi mufi manje. Mufi abva auya ndipangarondibvunza kuti wakandibanirei tipindurana. Asi zvese zvamaipindurana nemufi maiwirirana. Pane apo tisina kuzowirirana ba. Mufi wakazonditi iwewe ndiwe muridzi werori iwewe ndiwe wanga uri driver. Ndikati ipapa it's on record. Lori muridzi werori nanhasi uripo. And inini handinda ndiro driver. Achibva atichi hapana kuzonatsa kuzwisisika ba ipapo. Pakatsengeka. Hapana kuzwisisika ba. Saka handichatoziviwo manje ndichatozwa muna vanhu vari muma comment section yavo kuti vachatondibatsirawo kuti zvikanga zvasvika pakadaro zvinombonatsa kufamba sei, kana kuti pamwe kuti ticha proceed pamwe patichaenda kwaMambo savanhu vakuru saunyama wachadini. Handisi kuchatarisira kudzoka kwaMutasaba, ndikutarisira kuti tindoite tiri kunyanga, kuti munhu wakatsikwa ngenyanga. Uyu mufana angarutaura uyu ndati he has been standing on my toes for a long time, maybe he has got something to settle by punishing me this way. Iye unogara nyanga. Uyu munhu wakatsikwa futi ngenyanga, inini wacho tiri wenyanga. Saka ndofunga that's why sekuru akazoti maakubuda kuenda uku kuite misiya lineage yenyuzi. Kuti madzimambo ese ndiwo wakaiswa ndiMwari, uyaipiwa vanhu vake kutonga, uyaipiwa nzvimbo dzake dzekutonga. Saka inini ndiri kuti dai kutokumbira kuna Shumba ibhara waribinga guru Shumba Mutasa kuti akandoti itirwai muri endi padhuze. Even my expense yekuti ungobva Nyamaropa kwakaterere kuya kobuda kuya kuku pana undoenda pa Saunyama. Saka kutokumbira handisi ndiri kushora Shumba wakandibatsira maningi, handitozwa zvese zvatsanangura ndiye wakandibatsira. And I respect, kana izvo ndakauya kudare ku respect akuziva kuti samanisira uya pano ndadaidzwa ndimambo. Saka kundomukumbira badzi kuti zviite less cost, one kuti ndokwakwa ane history nyaya 30 years nyaya dziri kufamba idzi. Saka tikangoziti nge 30 minutes gaga. Alright. Aiwa ndinotenda. So maka alright, musati mapa one phone number dzenyu. Pane nyaya ndoda kumbobvunza mbichana. Nyaya makambobvunza here imimi wana mudhara, because ndanzwa muchitaura imimi kuti Mhuri YekwaMasabvu yakangokura vanhu vachingoti Mabhinya. Makambobvunzawo here baba kuti ngei zvakadaro? Thank you for a very good question. Ndakatoshamisika iye riziri uyu mufana urutaurwa rizu. Ari kutaura mudare kuti nyaya yese yomugozwa yeMabhinya YekwaMasabvu ndiye uyu. But that's why ndiri kupa date backing kuti kana wakadzi waya 92 wakati tinoziva kuti Mhuri YekwaMasabvu inozi Mabhinya, asi panhasi event iyi it's clear hapana ubhinya. Ini vandakupa date 70s ndichi kuprimary. Zvinozikana ngemunhu wese kana paine kuda kuzviresearch. But asi wakuya kuti inini ndini Bhinya kuti roto wandibvise paune wanje. But inoti kuti ndingabvira kuzi kwaMasabvu ndini Bhinya. Saka inyaya yekuti imimi Mhuri YekwaMasabvu menge kubva kare menge mungori neupfumi. Zvakaitawo baba wedu manje. Ngeurombo kana kuti ngeshungu. Handiti takabarwa ine 2 sisters. Saka upenyu wake wakakura uri hwehunerera. But wakazodaidzwa ngewakwasha wakawa ndo wakazomuchengetawo. Iwo Maserena kunze kwekutawo. But azokurawo manje wakabva asenza terrible. Hard working. Vaita zviro zvake, vaita mari dzake dzakanaka. And ibva ati akufa bva apa chese isisu. Hapana kubva kuna iye mukoma kusvika kune the last born. Munhu wese wakazi chako ichi. Which is the same scenario tiri kuti ndiyo culture yemumusha medu zvakaita baba ngatitedze izvezvo. Ngapiwe zviro zvababa wawo. Uyu muchinda manje abva ati yo mari. Waraita Mhuri yeZimbabwe. So tinotenda, ndofunga muri kunzwa urukuru yatiri kuita panapa na baba. So
comment section ngatibatsirane tinzwe pfungwa dzenyu. Ndofunga muri kunzwa tikumboedza kunzvera kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, tichikuvhurai pfungwa kuti mubatsirewo. Ndofunga wataura shona zvikanzi mukaona imbwa yako, imbudzi yako mhanya pamberi pevanhu, kuzvarira pane vanhu, hanzi zvinonzi mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti itandirwe itandirwe imbwa. Saka so baba wedu ava vari kuda kubatsirwa. Mukaona, ndogara ndichizvitaura kuti mukaona munhu auya mhuri yeZimbabwe, kwamuri mhuri yeZimbabwe imimi, kutaura kuti paukama pamwe pacho panogona kunge parema, wanenge watombozama nepavanogona kuti ngatigadzirisane semhuri, but zvinhu zvacho zvinenge zvichitonetsa. Saka mowakuuyo pamberi penyu kuti kana ichinge yadai tobatsirana sei, toita sei, nderipi rimwe danho ratingatori. So mune mamwe here mashoko baba ekugumisira masiya phone number dzenyu tisati tabva panapa? Munhu wanyanya undishatira panyaya iyi ndiraita reporter wekumanika post. Okay. This accident DJT was never a secret or in silence since we engaged the bereaved family from funeral stage to date. We approached them about 5 times wachiti uya nemunhu akabudiro. So where is the decades of silence talked by the reporter? Ndo zvakataura president weBotswana Mboko kuti majournalist munonyepa. There's a lot of things, good things being done by Second Republic, but I was without asikunyepa izvo zvizvi. But zviro zviri proper zvoto wanasa kutaura zviro zvakanaka zviri kuitwa ndibaba wedu munangapo. Havatauri asi kuda kuonyepa kuti fatal assault. Handina fatal assault yakakonzera kudaro. Saka mazuva angu ekupedzisira mazhinji kutiriyo mutoro riro erusensa wakomana iwawo wakandishatira maningi because pane zvazvakuafecta here kwamuri kana mukugara kana mudunhu menyu? Uri kuona zvafana nezvawaita ka-DJ wadaidza wanzwawo kuti ndakaonawo nyaya iyi zvakadai zvakadai, but these guys they just rushed and tinted they tinted me black. Also I am a responsible father, zvandataura zviya kuti funga kuti I am a father of 67 children, a loving husband of 9 wives. That writer made me suffer discomfort in my area by his exaggerations. Izvo ndataura kuti vana vechikoro chaivo how do they feel? Varuziva bwako ebhini zvikana vanhu kuti utowatumiwa na kumastora wakutoti kunatsokawo nekwazi tsoka ndo totem yangu. Saka he killed my spirit, soul and damaged everything in me. He should have verified first aifamba waizwa because kana vanhu vatitaura mawitness ariko wanga watoripo kana iyo kuenda kuma-relevant offices handiti kumakoti kuriyo kumapurisa kwacho kuriyo this and that akatanga azwa panondobashuka kunyepa kudifoma munhu character. I was so disappointed. Handingaziva hangu kundoti ndiri munhu wakanyarara but handizivi kuti aiwa no kana pachinge pakadaro I think maigona kuendako mundowirirana nawo kuti zviri kufamba sei, asi hazvina mhosva. So nhasi taita hurukuro yedu matsanangura zvakanaka. Tinodaira kuti tabatawo mamwe mashoko emunenge muchitaura. Pane nhasi vamwe vanoda kukubatai vanogona kukubatai papi? Vanondibata pa 0774 63 86 86. Alright, tsokorodzai futi 0774 63 86 86. Alright. Kana kuti pa 0719 63 86 85. Okay. 0719 63 86 85. Alright. Iyo namba iri pese pa WhatsApp nepa Viber. Okay. Alright, aiwa ndinotenda baba, aiwa maita basa nekuuya kuno ku Tichkach MTV. Ndofunga tava nenguva yakanaka, tanzwa zvimwe zvetinge tisingaziwe, uye zvakare tinovimba kuti tichabatsirika mune zvakanaka. Amen. Chokwadi. So thank you very much Mhuri yeZimbabwe, tinokutendai nekuramba makadengezera chirongwa chedu pano pa Tichkach MTV. Tinoti aiwa chisarai zvakanaka, ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvatinenge tichikupaiwo zvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana tiri pano. So musakanganwa kufollowa Facebook page yenyu, musakanganwa ku subscribe YouTube channel yenyu. Tiripo pa Facebook, tiripo pa TikTok. Thank you very much. Masvita. Ayo baba.